Maswera. Ndebe. Ko vana vari kupikwa chitamba. Munopanje. Ko indava chii? Ko kangoneta asi ukurwara. Ko chii? Muntiyaka nimborefresha kana. Ko chii ko nini? Aiwa handisi kuda zvokutaura newe. Ko chii nen'onga? Chii? Chii chaitika? Asi wareceiva yerufu kani? Singade zvoti munhu anongotora foni yangu. Aiwa kani, ko chiko taura neni kani? Aiwa ndizvide. Taura neni, Aiwa asikupa foni yakana usina. Aiwa asikupa foni yakana usina undiudza chii. Ko indo ukanitsamwira, asi ukanitsamwira. Ko chii ndakutadzirei? Nditambe newe. Apa mwana kunzoda dhedhi. Sadaro. Mwana wani? Asesi nhumbu yako. Asesi nhumbu yako kani? Ndina nhumbu ini. Usadaro. Kana wakutozodaro manje takutozonetsana manje. Ko ndakutadzire chii newe? Ko chii? Ndadimboona messages. Zvefoni yangu ndozvandisinga wakutondijairira manje. Ndadimboona. Aiwa. Pamwe ndingoreceiva yerufu ka. Pamwe mema kwanenge vafa. Andiceiva yerufu kande. Ko saka chii? Ndinzeka ukaona kuti chii. Pane message yanga ndida kukuratidza. Aiwa baby. Ona kwana mani. Foni yangu ikuita senga. Ndotora foni udaenda kumamessage pafoni yangu. Nende kutedzera chiba cheriti. Charity mwana wani. Usaseke usabwidibike waisiya.